Maskwera Seyi muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe, takuigira inyaya yaburitswa na NaHwende. NaHwende we achikomenta pamusoro penhau yekuatenda Kwaakaita the 44th Zimbabwe independence yakaitwa kwa Murambinda muri Zimbabwe. Ndofunga akabuda NaHwende mushure mekunge vanhu vakawanda vakabuda vachimcriticize vachimblasta nekuatenda Kwaakaita this event muri Zimbabwe. Vanhu vachitaura vachiti this event yanga iri driven by ZANU-PF chinzi saka NaHwende akaratidza kuti mutengesi hanza akaratidza kuti sell out ainyepedzera as if aimira naNelson Chamisa asi akawanikwa achiatenda this independence muri Zimbabwe. Ndofunga akaonekwa pamwechete nana Sengezo Shabangu nana Woshpe Ncube pamwechete nana Richard Tsvangirai vanga vari present to this event yakaitiwa kwa Murambinda muri Zimbabwe, and they were mingling and rubbing shoulders with ZANU-PF members. Ndofunga murunguona iro picture NaHwende ari pamwechete na Monica Mutsvangwa muri Zimbabwe. Vanhu vakawanda vakabuda vachimblasta vachiti aite supporters nevanhu veZANU-PF muri Zimbabwe. So akabuda musi independence taura iye achiti today I attended the independence celebrations in Boera. To me we can differ, but to an independence I go to pay my respects to the gallant fighters who paid the ultimate price to liberate us from oppressive colonial regime. We are independent but still fighting for freedom. Those vakabuda zvitaurwa NaHwende muri Zimbabwe akamuswe independence. So azobuda mushure mekunge vanhu vakawanda vakabuda vachimblasta vachiti no, he was not supposed to be there kana dai aimirira Nelson Chamisa zvinhu zvafana zvakaitwa nana Douglas Coated avakainvitwa vakatadza kuenda pamwechete nana Fadzai Maere. They were not present ku this independent function for Zimbabwe. So akabuda akataura achiti those insulting people who attended independent celebration, please listen to President Nelson Chamisa. Apa atacha a video ratakunzwisai Chamisa achitaura iye achiti he was going to attend ma national events muri Zimbabwe. Trot munzwe Chamisa achitaura pamusoro pe last independent yaakaatenda. Moba matudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section muri Zimbabwe. Inzwai video raNelson Chamisa rapostwa naHwende. Wamatudzo zvamuri kufunga mu comment section. Mati was a diplomat. Anga ari munhu anonzwisisa the other side. Nozviziya pandakaenda ikeno ndakataura ngati handicharegeri kuatenda any national event. Vamwe kuti unopinga here Kuenda. Munhu akataura nyaya yakati ngatidaro because nyaya yama-national events, we have surrendered national processes and events to a political party. These national events are all for ourselves to claim. That's why ndakati chero vakandituka chero vakaita sei paindependence ndedu haisi yebato ndenyika ende Zimbabwe ndini. Ndo video rabaratachwa ratakuradzai NaHwende muri Zimbabwe. Vakabuda zvakare vakataura vachiti the CCC MPs in parliament have a caucus leadership recognized by the party led by Honorable Hlaswayo and Honorable Amauswa as the chief whip. MPs asked them if they can attend and were given permission to attend. Why are MPs being attacked by? Why are MPs being attacked now of the people who authorized? Zabuda achitaura muri Zimbabwe mushure mekunge atakwa nema supporters ebato re-citizens coalition for change muri Zimbabwe. Vabuda zvakare NaHwende vachitaura ivo vachiposta a letter yakapostwa
Maere last year Pawangachi national spokesperson about citizens coalition for change Akaenda on the 18th of April 2022 we celebrate 42 years of independence. We honor and commemorate this important day as we mark and look to the sacrifices made by our forebears who fought on our behalf for the liberation of our country. The liberation struggle was anchored on the fight for freedom, dignity, the people's sovereign will, and self-determination. Independence means freedom, the pursuit of happiness, national pride, and national dignity. We acknowledge that although we attained our independence in 1980, we are yet to be fully free and fully independent. This entails the holding of free and fair elections and the upholding of fundamental rights and freedom of the citizens. As a citizens movement, we acknowledge the effort and sacrifices of our liberation heroes, war veterans, war collaborators, and citizens living and departed who contributed to the attainment, the liberation of our nation from colonial rule. Whereas there are political differences, there is no debate about our honor, respect, and acknowledgement of all national institutions, organs, events, and programs. Our loyalty to Zimbabwe and loyalty to country is absolute as a marker of the preservation of our history, legacy, and identity as a people. Independence Day belongs to us all as Zimbabwean citizens. For this reason, we encourage all citizens to participate in such important national processes and events without tainting them with partisan conduct. We do so for our country and for our collective beings as a people. Accordingly, we assert that we are going to be represented at all key national events, and state institutions are far greater than any political party or sectarian interest. The liberation promise is our generational mandate, and the tsamba yakanyorwa navafadza maere mugore 2022 vachitaura ivo vachiti Independence Day belongs to us maZimbabweans yapostwa navachauta NaHwende. But Zimbabwe mushure mekunge vablastwa nevanhu pasocial media vakabuda vachizijustify vachiti vachitaura ivo vachiti vaka-attenda this event in honor of national heroes akafira nyika, since this had nothing to do with politics muri Zimbabwe. Ndofunga pakabuda vanhu vakawanda mushure mekunge vaWende vakasipoti vapfeka scarf inopfekwa naPresident Mnangagwa vachitaura ivo vachinzi chauta NaHwende for ED, which is now supporting President Emerson Mnangagwa. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti was it a good thing or a bad thing kuatendwa kwakaitwa independence navachauta NaHwende. Tiudzei zvamuri kufunga mucomment section.